Yes, amai makati zvinyi? Ndiri pedu makadiwa. Tiripo, ndapiwa nhamba yenyu nabhuru wangu wekuZim Confessions, ndinonzi Tapfumaneyi wekuSly Media. Eh, ndinongojaira kukuonai. Handiti ka? Eh. Tinotenda. Mungandirondedzere nyaya yenyu kuti yakamira sei so that ndikwanise kuitumira kunana sekuru vatinoshanda navo tinzwe kuti vanotipa answer yakaita sei? Eh, ichokwadi ichocho ndoda kubvunza kuti pamwe pane vanhu vanoziva zvinhu zvechivanhu nokuti I am very confused. Eh, ndiri confused. Ndine mwana ane 10 years, akatopena 10 years manje manje musi wa4 September. Saka chakamboitika pekutanga, ini ndiri munhu anogara kubasa, ndoita basa rekuchengeta vana. Saka kumba murume wangu anoshandawo, saka kwaanoshanda anochaisa kuma10 manheru. Mwana uyu anenge ari mumba, then anenge ari mumba imomo, anenge asiwa nababa vake ari imomo. Saka pane problem yakazoitika manje. Baba vacho munhu anoita zvechivanhu. Muri kundinzwa? Eh, ndiri kukunzwai. Baba vacho munhu anoita zvechivanhu. Saka pekutanga takatombonetsana, ndikafunga kuti pamwe sezvo zvinezvi vanhu vakawanda vakungoromba romba kudai, kuda vakaromba, tikatozofamba muvanhu. Ndakati ndichibva kuno kubasa, ndinochaisa nemaweekend, ndakati ndichibva kuno kubasa ndobva ndatosvika kumba, anga achifoira mbijana muchikoro, saka vanga vakunyora matest. Ndobva ndachiti inini, "Aiwa, zvekutamba panze hazviiti, chitora mabhuku ugare pasi, uri kufoira English, gara pasi udii, uyu uverenge mabhuku." Ndobva agara pasi, ndobva haana kugara pasi, ndobva atiza, ndobva agumbuka, ndobva aenda mutoilet. Saka panga paina atete vake vaibva kuCape Town. Paakapinda mutoilet, ndobva aroverera door mutoilet, ndobva raloka. Ndobva ndavhura door ya, ndobva ndamurova. Pandakapedza kumurova, lucky paiva namwe mbuyawo, mbuya vanoitawo zvechivanhu, vaivo shamwari yababa choti atakatogara musitting room pasofa. Ah, ndapedza kumurova, mbuya vaya ndopavakandibvunza inini kuti, "Ah, ko mwana zvaasvika pa10 years kudai, baba vacho vakamboenda kunoroora here?" Ndikati, "A, baba vacho havasati vadi varoora." Saka mbuya vaingondibvunza kuti, "A, munhu wechivanhu anogara nemunhu kusvika pa10 years asina kubvisa mari here?" Ndopandakanzwa voice remunhu. Unoziva kuti ndandisati ndambozviziva hangu inini muupenyu hwangu kuti zvese zvatinonzwa pamaZim Confession kana zvatinonzwa zvichitaurwa nevanhu, vanhu no vanhu vanotofunga kuti pamwe munhu ari kunyepa, vanhu vari kungotsvaga mastories ekutaura nhema kana kuti handizivi. Saka ndobva ndanzwa voice, munhu uyo aitaura kuseri uku. Pane chikombiyuta chakafa chisingashandi. Ah, ndakatombosumuka, ndobva ndanorova kombiyuta iyaya kudai kuti ndafunga kuti pamwe yalaita yataura ichiri kuitika. Munhu uya ndobva ndatonzwa achiti achitaura ari kuseri that side. Saka mbuya vaya ndobva vangocheuka vakati, "Hapana munhu ari kutaura munomu." Saka zvese zvataitaura nambuya vaya, munhu uya anga asinganzwi kuti ari kuti kudii, aigunun'una, asi aiva mumba medu imomomo. Ah, ndobva ndakazofonera murume wangu, ndobva auya nemukoma wake. Paakasvika nemukoma wake, ah, ndobva ndati, "Munomba mune munhu ari kutaura." Vanhu vakatoseka, vakati inini ndatopenga. Ah, unopenga iwo, kana pawauya wakatakudzwa zvinhu zvako zvawatakudzwa wabva kubasa uko, usati muno mune zvinhu zviri kutaura. Mbuya vaya vakatoti, "Chokwadi mune munhu ari kutaura." Mbuya vakatotiza, tikatoenda kunogara panze. Ah, tapedza kudaro, ndobva ta ndobva ndobva kwadzimwa maTV. Ndobva achitaura iye kuti, "Aiwa, chitaura iwewe, munhu wanga wanzi uri kutaura, tanzwa kuti mune munhu ari kutaura, taura kuti tinzwe kuti zvechokwadi munhu pane munhu ari kutaura here." Ndobva ndachi ndobva munhu uya uya uya. Muchiripo yenyu, handitika? E, ndiripo, ndiri kutoteerera. Eh, munhu uyo ndobva ataura nevoice hombe. Unoziva zvinoitika mumaNigerian movie zviya zviya. Ndobva ataura nevoice hombe. Saka munhu apa anga akutaura, aitaura achiita kunge ari kumadziro, so akataura ari kumadziro, like hamubva makazviunderstanda zvandiri kutaura. Akataura ari kumadziro. Ataura ari kumadziro, chaakakwanisa kutaura ndechekuti kati, "Umushayela mwana wangu ndiye anonzi." Like uri kumuroverei? Ini paya pandati ndandatopedza kumurova ndichiti ngaaregedze kutamba, achifanirwa kuti adini, averengeke mabhuku, ndo pakabuda voice yaichitaura kumadziro. Vanhu vese vakatanga kubvunza, "Ndiwani? Ndiwani? Ndiwani uri kutaura?" Saka ini ndakabva ndasumuka nehasha, ndikati, "Iwe hauna simba pamusoro pemwana wangu, ende mwana wangu hatongwe nemweya yetsvina. Iwe ndiwani uri kutaura zita remwana wangu?" Kubva ipapo ndobva tazoenda kumunhu kwatakaenda kuya kuya. Ndobva pane munhu wacho anoona zvisingaiti, asi kugadzira haagoni, haagoni kugadzira. Anoona kutodoma nemazita chaiko chaiko, kana uchida kuona anoona. Ndobva tasvika. Patakasvika kwa ini ndakatombonetsana nemurume wangu, ndikati, "Iwe wakaromba iwe, nekuti ndiwe n'anga, ende zvekuno kuri kutaura chii vamunhu kumadziro." Saka pekutanga akatombotaura kuti aive nesystem yekuti taigara tichinetsana kana, ende one day ana mbuya vachakurova chete. Saka ndopandakati, "Ana mbuya wavari kutaura ndevapi?" Akati, "Mudzimu." Ndikati, "Saka mudzimu wako iwe unogona kundirova here?" Akati aitaura zvinhu zvandisinganzwisi. Ndoka ndakazopedzisira ndichiti pamwe akadi akaromba. Patakazosvika kumuprofita uya, kwatakasvika kuya, muprofita uya akataura akati, "Iye ari kupi murume wako?" Achimutaura nezita. Ndati, "A, murume wangu ari kupi? Ari kumba." Ndobva azoti kwandiri, "Murume wako akafuratisirwa mudzimu nevanhu vekumusha kwavo, saka vakamupa mudzimu yakashata. Mudzimu iyo ndo yaakuuya yakatakura chi zvinhu zviri kuonekwa nemwana, nekuti mwana aitomboona zvimwe zvinhu mumba. Kana vakavata kudai, woona chembere ichifamba mumba. Rimwe zuva futi anga abuda, ndobva amusiya ari ega, ndobva aona munhu achikama musoro mubathroom, anzi anga aine maso matsvuku. Akatotiza mumba, akamhanya akaenda upstairs. Saka manje tasvika kuya kuya, ndo pakanzi mudzimu yakafuratisirwa. Vanhu vekumusha kwake vakamufuratisira mudzimu. Mudzimu yake yaainayo yaipa, ichisiri mudzimu iri right. Like it's like vakamutorera chipo chavo, ndobva vamusundira zvinhu zvisina kunaka. Saka zvinhu izvo ndo zviri kuonekwa nemwana, zvinhu izvo ndo zviri kudi zviri kutaura kumadziro here." Saka ndobva ndabva kuya kwa, ndobva tazoenda kuna vamwe mbuya vaivo n'anga. Mbuya vaya vakasvika vakatiudza the same thing futi. Saka ndobva tadi mwana ndobva agadzirwa, iye ndobva agadzirwawo, zvinhu ndobva zvaita right. Zvinhu zvaita right paya paya, ndobva ini ndaona kuti, ah, hazvichaiti kuti mwana wangu adini kana ndiri kubasa, nekuti ndinotomboinda kure chaiko kuonana Eastern Cape uko for 3 months nebasa. Saka ndikaona kuti mwana wangu hazviiti kuti aita sei, asara ari ega mumba. Ndobva tataurirana nemurume kuti pandinenge ndichiofa, ndo pandinenge ndichiuya ndichitora mwana ndichiinda kumba, asi mwana achagara kushamwari yangu. Tatakabvumirana neshamwari yangu kuti every month ndinomupa mari. Ah, zvapera, zvapedza kudaro, ndobva agara kuya kuya kwavakagara pamba paya paya. Ndobva kwatanga kuita chinhu chainyora mapepa. Moziva zvo zvinoitika muupenyu, sometimes haumbozviunderstand. Ndinotone depression nekuti handisi kunzwisisa. Sometimes ndotonzwa kunge ndine maproblem emaulcer, ndikurutsa ropa nemuromo. Maulcer angu ndeestress yanyanyisa, nekuti handisi kutoziva, ndakuita semunhu asina kukwana kana kupenga chaiko nestress. Agara kuya kushamwari yangu, ini asingatombozvizivi ndo zviri kuitika. Vakangoona mapepa, mapepa, paine chinhu chainyora mapepa. Chinhu chakata vanhu vekucottage mazita, chichingonyora zvinhu zviri funny funny. So ndobva chapedza, ndobva chaakunyora vana veshamwari yangu. Chapedza ipapo, ndobva chaakunyorawo chi mwana wangu. Chinhu chaiti chikanyora mazita, chaibvarura mabhuku evana, chikanyora ningire pabepa kudai, choisa nepasi pedoor. Saka vanhu vakatomboti apa pamwe vana vari kunyora. Vanhu vakatombogara panze, vamwe vakagara mumba vachirita kuti vaone kuti munhu ari kupotsera mapepa chaizvo chaizvo ndiani. Vamwe vakanogara padoor panze, vamwe vakagara kumahwindo, asi mapepa taingoti tikapinda mumba toona mapepa ari dutu kudai. Chinhu chainyora mapepa kuti chiri kuda ropa ranhingi nanhingi, chichitaura mazita evana. Chikabvunzwa kuti ndiwani, chakambotanga chichiti icho chichinyora zita remumwe mwana aigara kucottage, chichiti icho chiri big demon remwana uyu, saka chiri kuda ropa. Chichi mwana ndobva atoenda kunonamatirwa, ndobva zvapfuura. Chaita kunge satanist. Zvapfuura kudaro, ndobva shamwari yangu yaiya yaita sei, ndobva Tazama kudedza vanhu. Saka vanhu vataidedza vaibvunza iye kuti zvinhu izvi hauzvizivi here? Akati aiwa, handizvizivi. Ndobva vanodedza vanhu vechivanhu. Ndakaenda hangu kuchechi kwandonamata. Vanhu vekuchechi vakati, haa, zvinhu izvi zvakaoma. Saka taingoti tikatsvaga munhu, totsvaga munhu anotibetsera tiri tese. After that, shamwari yangu yakazoti iye adedza vanhu vekumusha kwake kuti vadii, vagadzire nemurume wake. Saka hazvichaiti kuti isusu mwana aramba achigara paya paya, nekuti kwanzi zvoni vagare vari vega nekuti pachambogadzirwa. Ndobva vagadzira zvavakagadzira ikoko, ndobva zvapfuura zvakadaro. Then manje kubva mwana wangu zvaakabva kuya kuya, mwana ane 10 years andiri kutaura nezvake, anorota hope dzekuti unovhunduka. Ndichataura hope dzacho dzaanorota. Ndofunga paday akavata masikati anorota, akavata manheru anorota. Akarota manheru, akasvinura na12 o'clock, after 12 o'clock anorota dzimwe hope. Saka paakatanga kurota, akarota achinditi, "Ah mama, ndarota tabva tatsvaga imwe imba kwekugara, tatuta." Saka patakato ipapo futi tinoda kututa, akati arota tatuta. Patatatutira paya, panzi paita kunge imba yakafira vanhu. Imba iya ndobva matanga kuita mahungira mumba muyana, muchiita kunge masaundi. Anzi iye ndobva ati, ndobva ndavhura, pane mamwe mafuta andofunga vanhu vanoaziva anonzi Vimbela, anzi anodzinga zvinhu zvakaipa. Saka anzi pandakavhura, aive muhope muya muya, anzi utsi uya ndobva wabuda mumba, zvinhu zviya ndobva zvatiza. Anzi ndobva taita kunge taakubuda, taakunotenga airtime kumagrosa. Patakanotenga airtime kudai, anzi ndobva takasangana nechinhu chipfupi pfupi. Chinhu chai chaida kuti rova tiri vairi. Iye ndobva ati, iye ndobva ati, ndobva ndasumudza jira rangu rered nejira rangu reyellow, ndobva ndatora mvura, ndobva ndanyika jira riya mvura, ndichimwaya chinhu chaicha. Chinhu chicha ndobva chabva chadii, chatiza. Paakaenda kuchikoro, hanzi pandakadzoka kuchikoro, ndobva ndaona imimi nababa vangu mafa. Hope dzese pekupedzisira inini nababa vake tinenge tafa. Ndobva azorota futi inini ndii ndawira muswimming pool. Ndawira muswimming pool kudaro, ndobva andizvuzvurudza, ndobva ndatadza, ndobva anditadza kundibetsera. Ndobva afonera baba vake, ndobva vauya. Baba vake ndobva vasvika, vakandi hameno zvaanzi vaindipresa presa kudai, ndobva ndaburitsa mvura nemuromo nemukanwa, ndobva ndadini, ndobva ndapona. After that ndobva arota futi. Anzi ndakarota paina nambuya yamachira ayaya ered neyellow. Anzi ndakarota paina amwe ana mbuya vanga vakamonera machira ewhite. Hanzi vakandisumudza, ndobva vanondipotsera mugodhi. Vamupotsera mugodhi, ndobva vatanga kumudira nemvura isiri right. Hanzi ndobva kwachiuya ana mbuya vaya vanga vakamonera machira ered neyellow. Ndopavakamhanya ana mbuya vaya, ndobva vasvika, ndobva vatandanisa ana mbuya vaya vanga vamuisira mugodhi. Hanzi ndobva va ndobva abuda. Hanzi pandakabuda manje, ndobva ndaenda mudondo. Paakasvika musango, ndobva ati, ndobva asvika musango, ndobva handikwanisi kupronounza kubva kuchiningiri kuchiZulu ndichiindisa hangu kuchiShona. Ndobva asvika akaombera sekuti pamusoro ichangamire, something like that, zvinoitwa kuchivanhu zviya zviya, achipisa mushonga uya uya unonzi impepo. Saka paakapisa, aitaura ipapapo. Anzi ndobva ndadini, ndapepuka. Abva ipapo futi, ndobva azorota dzimwe hope. Hope dziya dzanzi ndakarota tichitandaniswa nevarume everyday. Ndiri kutaura hope dzemazuva ese, nedzanhasi ndichadzitaura. Ndobva azorota inini naiye nababa vake tichitandaniswa nemuroyi. Varoyi vanzi vaibhuruka vachititandanisa. Anzi ndobva ndadonha pasi, ndikakuvara. Anzi saka maiti, "Sumuka, mhanya, sumuka, mhanya." Anzi ndobva taita sei, ndobva tamhanya. Anzi varoyi vaya ndobva vatanga kuuya. Saka hanzi ndobva kwauya futi ana mbuya. Hanzi ana mbuya vaya vanga vakawanda. Vakati, "Muzukuru wangu, isusu tine masimba mahombe, ende tichakurwira. Imi chisarai panapa, isu timhanye kunorwisana nevaroyi vaya vaya." Andobva vamhanya ana mbuya vaya, ndobva vanorwisana nevaroyi vaya vaya. Hanzi pavamhanya paya, ndobva kwasara chembere hwani yanga isingakwanisi kufamba, ndo yakamudenza ikati, "Uya pano." Hanzi ndobva ndaenda paya paya. Hanzi pandakasvika paya paya, chembere iya yakati, hanzi chembere yakataura nababa vake, ndobva yazotaura naye ikati, "Zvese zvauri kurota zvichaitika, zvese zvauri kuona nezvauri kurota zvichaitika." Hanzi ndobva ndasvinura. Ndobva azorotazve nhasi, ati arota. Zvazondityisa ndezvanhasi, zvandityisa ndezvanhasi. Nezvanezuro zvekuti akarota ari musango, ari musango ndobva atanga kupisa mushonga. Paakapisa mushonga uya, handaitaura nemidzimu yangu. Saka paakapisa mushonga, ndobva kwachitaura nyoka. Hanzi nyoka iya ikatanga kumuudza kuti, "Iwewe uri munhu anoitira vanhu zvakanaka, asi kana uchida kuti vanhu vakuitire zvakanaka, havakwanisi kuitira zvakanaka vanhu ivavo, maenemies ako. As from today tichakurwira, ende kana paine munhu ari kuzama kukuuraya, utiudze isusu, tichakurwira." Ndobva zvandivhundutsa. Nhasizve ndobva azorota. Nhasi atarota chiko? Ati arota, ndakuita ndichikanganwa kuti hope dzacho dzine dzakawanda wanda. Nhasi ati arota, nhasi ati arota mbuya vacho ivava vachimuudza kuti zvandityisa ndezvekuti ndakataura nababa vake nezuro, iye anga asipo. Ndikati, "Inini handichaunderstand zvinhu zvine chivanhu mukati kana kuti zvinhu zvakamira sei, handichaunderstand." Saka tichitaura izvozvo, baba vacho akati, "Ha, ndichamuindisa kunomugadzirisa kuvanhu." Saka tichipedza kudaro, nhasi ndobva atondiudza akati, "Ndarota mbuya vachindiudza kuti sei vabereki vako vasina kukugadzirira izvi kare, nekuti ezvinezvi nguva yasara yashoma, ende zvinhu ezvinezvi kuchatanga kuitika zvinhu zvakaipa manje. Iye zvinezvi kuchatanga kuitika zvinhu zvakaipa. Sei vasina kugadzirira zvinhu izvi nguva yese iyi? Nekuti ezvinezvi nguva yasara yanguva shoma, ende ezvine kuchatanga kuitika zvinhu zvakadi zvakaipa." Saka akarota zvinhu zvataitaura, zvataitaura iye anga asipo. Saka ndo zvandisiri kuunderstanda kuti chivanhu here kana kuti pane kushinwa kana kuti pane chii. Saka I am confused nekuti every day ihope chete, every, and kuti ane zvemwana ane 10 years, ihope chete every day. Saka handizivi kana paine vaya vaya vanoona kana kuti vaya vaya vanoziva zvechivanhu, kuti kana mwana achirota kudai, kana kuti mwana achirota kudai, zvinenge zvichirevei. Ndoda kungounderstanda kuti ndizive, nekuti inini ndiri munhu ini ndaka mai vangu vaivo munhu anoita zvechivanhu, asi inini ndakakurira muchechi, saka handizviunderstand. Ndoda kungounderstanda kuti ndizive kuti chivanhu here kana kuti pane kushinwa kana kuti pane chii, uyezve nekuti kune munhu anotaura kumadziro here. Zvinhu izvi, chokwadi zvandiri kutaura, mumwe munhu anogona kutoti ndakupenga, zvokuti dai zvinzi mawitness anogona kuuya panapa, aitowitnessa, nekuti takatodedza vanhu vakawanda vakauya mumba, nekuti munhu aitaura zita remwana wangu pamadziro achindiudza inini kuti, "Uri kumuroverei chii? Tichakurova." Ndozvaakataura munhu uyo, akati, "Uri kumuroverei nhingi? Tichakurova." Apedza kudaro, masekero akaita, akaseka akuita kunge ari kutenderera pamusoro pangu zvechokwadi, achiti ga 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 nezwi riri kumusoro, zvinoitwa kumaNigeria zviya. Saka paakaseka, akabva aseka achibuda voice iya, yakaseka ichibuda ichiita panze. Saka ndaanchikumbirawo macomment section kuti kana paine munhu anoziva zvechivanhu, anditsanangurirewo kuti zvinenge zvichifamba sei, uyezve kuti munhu aiseka kumadziro chii, nekuti iye zvinezvi ndaa munhu mukuru. Since I was born handisati ndamboona zvinhu zvakafanana naizvozvo. Ndamunhu mukuru, ndine 33 years, handisati ndamboona zvinhu kubva mai vangu vari n'anga. Mai vangu vakaita n'anga vachiri mwana mudiki, vari grade 7, vakanogadzirwa zvinhu. Hatina mbobvira tasangana nezvokuti munhu anotaura kumadziro, wapedza kurova mwana, achikuudza kuti, "Iwewe waroverei chii mwana uyu?" Saka ndanchikumbirawo kana paine vanhu vanoziva chivanhu, mundiudzewo kana paine chivanhu chinoda kugadziriswa, ndigadzirise pachiri early, zvinhu zvisati zvadini, zvanyanyisa kushata. Nekuti atondiudza nhasi akati zvataitotaura nababa vake kutoti isusu mwana uyu anofanirwa kuti baba vacho vachiti, "Ndichaenda kunomugadzirisa neFriday." Vatoti Friday anga asipo. Nhasi ndokuti, "Ndarotazve mbuya vachindiudza kuti sei vabereki vako vakaregedza kukugadzira kare, nekuti sei vakaregedza kugadzira kare nguva ichiripo, nekuti iye zvinezvi nguva yachi nguva yasara yashoma." Saka ndinoita, ndatoita depression nekuti vatotaura kutoti pachatanga kuitika zvinhu zvakaipa. Endezve pane imwe hope dzake dzaarota, akatozotaura kuti mbuya vati zvese zvandine ndichirota ndinofanirwa zvaanenge arota achinzi aite, anzi ndinofanirwa kuzviita. Saka handichazivi kuti chivanhu kana kuti zvinhu zvisina kunaka. Ndibetsereiwo veduwe, kana paine munhu anenge achiziva ake. Munhu munhu akatanga achitaura, takatanga taitoita sekutoti tiri kutaura nezvemurume wangu, ndichitoita kunge ndakatsamwa inini, ndichiti mbuya vachinditi, "Ah, munhu anoita zvechivanhu, anorapa vanhu, munhu anoita zvechivanhu anotadza kuti anobvisawo kana 2 rand here?" Nguva Mwana akura kudai. Ivo panguva yacho Tiri mumba. Ivo panguva yacho vanga vasimo mumba here? Vanga vasimo mumba. Saka ndo pandakazoti ipapo nda ndatopedza kurova mwana. Ipapo ndanga ndatopedza kurova mwana. Mwana ndobva vana havatsamwi, ndobva atobuda, ndobva atoenda kunotamba. Saka ndo patakazotanga kutaura nambuya. Mbuya vachinditi, "Ko sekuru vakaroora here?" Ndichiti inini, "A, haana mbobvira abvisa kana 1 rand mumba kwedu." Saka ndo pakatanga munhu uya wekutaura kumadziro kuti, ndopaakatanga kuridza tsamwa achitaura, chichi munhu ari kugunun'una like. Saka ndopanda mbuya vakati, "Pane munhu ari kutaura." Saka patakati vakati, "Pane munhu ari kutaura," ndikati, "Ah, asi baba vane zvidhoma here?" Ndozvandakataura. Munhu uya ndobva aseka. Saka masekero aita munhu, aiseka kunge munhu ari mudende, something like that. Saka ndobva ini ndobva tatotora masituro, ndobva tanogara panze. Tagara panze, ndobva tachivadedza, ndobva vauya. Patakamudedza akauya, ndobva kwadzimwa radio, TV, everything. Ndobva agara, ndobva vanhu vagara pasi. Munhu uya akataura kumadziro, ataura madziro, ndobva auya achitaura, achitenderera pamusoro pangu, akati kwandiri, "Wambenge uchimuroverei mwana uyu?" Ende kwete kuti mwana uyu, aitotaura zita remwana wangu kuti, "Ningi, wanga uchimuroverei? Tichakurova iwewe." Saka paakapedza kutaura, bvudzi rangu rakamira. Ndobva atobuda voice. Unoziva voice kana richibuda padoor? Mabudiro aita voice raiva remunhu wechikadzi achiti, "Ha ha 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 ha," achibuda padoor, achibuda achienda. Saka handizivi kuti shuwa kuroyiwa kwacho kunenge kwaserious. Munhu wese akatonzwa, munhu wese akanzwa. Ini ndobva ndachibvunza kuti, "Iwewe ndiwani manje?" Patakabvunza kuti, "Iwewe ndiani?" "Ndiwani?" haana kuzopindura ipapo. Voice rakabva rabuda richiseka. Unotonzwa kuti munhu ari kutenderera pamusoro pangu achiti, "Ndichakurova." Ndobva abva uyo achibuda nepadoor, achibuda achienda panze. Saka ndaanichikumbirawo vanhu, ndiri kuno zvangu kuSouth Africa kwatiri kuno. Ndaanichikumbira kuti kana kuine munhu anoziva kugadzira, nekuti ndaneta, ndaneta. Hapana ini handibi, handibati mishonga, handiiti zvekushinwa, handi hapana chinhu chanodozvishandira nemaoko angu. Azvona, ndinozvishandira nemaoko angu, handiiti zvinhu zvisina musoro. Saka ndandichikumbirawo kana paine vanhu vaya vanogona kuita back to sender. Chokwadi ndinoda kuita back to sender kana kuine munhu wamunoziva, nekuti pane vamwe vanhu vaya vanodya mari dzevanhu, vanodya. Ndakazomboinda kune vamwe madzibaba kuHarare uko. Ndichavataura hangu nezita madzibaba ava, nekuti ndakadyirwa mari yangu ndichiti ndiri kubetserwa, asi ndikanodyirwa mari yangu. Ndakatomboenda kwamadzibaba, hapana kana chinhu chakaitika. Ndikanobvisa mazimari ikoko. Vakauya kuno kuKezi, kunonzi kui, kwava kuTroyview kwavai vari. Ndikavaudza, ndikati zvinhu zviya zvazvina kuita, ndikabvisa imwe mari futi. Saka ndinoda munhu chero ari munhu wechivanhu. Ndaneta nekuti mune maprofita, maprofita anonyepa. Chero ari munhu wechivanhu, ndoda munhu wechivanhu anogona kudzosera, nekuti nanhasi ndichiri kuzvibvunza, ndichiri kuda mhinduro yokuti munhu aimbotaura kumadziro ndiani. Hatisi kutaura nezvekuti chikwambo chinenge chichitaura nevoice inenge yemwana. Zvandiri kutoita ndichitaura nemi papapa pafoni, ndo zvaitoita munhu wacho. Saka ndati zvina nditaure, nekuti vaya vanoti hide my name, inini handihaidhi chinhu, nekuti ndiri kutsvaga rubetsero. Handivati usiku. Ende uyezve kurota kwemwana uyu, tingati kurota chii chiri kunyatsoitika? Handisi kuzviunderstanda kuti chii. Vamwe vari kuti mwana uyu ane chivanhu, vamwe vari kuti kudini. Saka handisi kuzvinzwisisa kuti chii chiri kuitika. Uyezve vamwe vari kuti mwana uyu anga ato vakamuona kuti ane chivanhu. Kana tichifamba kuvanhu, vakamuona kuti ane chivanhu, ane chipo chiri paari. Saka pa mwana uyu vanga vakutomudii, unonzi kuita sei, kumutorera chipo ichocho. Vanga vakumushandisa, nekuti matauriro akaita munhu uya manzira aitoita sekutondiudza inini, "Wamuroverei nhingi? Tichakurova." Saka kuita sekutoti mwana uyu, munhu iye aitaura madziro, anga atopiwa kunzi, "Tora munhu, ndewako." Ndozvo zvandakaona inini nemaziso angu. Ndopandakamhanyisa hangu mwana wangu, ndobva ndanomugadzirisa kuvanhu. Saka nehope dzese dzaari kurota izvi, handizivi nanhasi. Kubva ndichinzwa chokwadi, dzimwe nguva ndinonzwa kutya munhu anotaura kumadziro. Dai zvichinzi inini Ndini ndakamunzwa ndega, ndaiti a pamwe ndaakupenga, mazviona. Asi munhu wese aivo mumba, ende pakauya munhu wese panga pasina murume wangu. Paanga asati auya, haana kutaura zviya zvokuti timunzwa, aigonon'una achitaura kunge munhu ari mudende kana kuti mugaba. Asi pakazogara munhu wese pasi, akati, "Rega ndinyatsonyatso kutaura vanhu havanzwi." Akataura nevoice remunhu wechikadzi. Apedza kutaura nevoice remunhu wechikadzi, ndobva achitanga kuseka achiti ga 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 ga, achiseka voice ichinzwa kuti munhu ari kubuda panze achienda. Haa, takabva tatuta pamba pacho ipapo. Ndobva takazomutora mwana, ndobva taenda kune mwe pane mwe mukomana anoona zvisingaiti. Kana zvichinzi vanhu vanoona havo, ndajaira vaya vanongoti kune mhepo kumusha kwenyu, kune urombwa kumusha kwenyu. Uye haamboswera achiita izvozvo. Anokubvunza kuti nhingi ndiani, nhingi pane zuva rakadai akaita zvakati zvakati zvakati, pai pai pawakazodai ukadai, achirondedzera. Ndokwatakaenda, kwatakasvika tikanoudzwa kuti hanzi mudzimu yababa vake yanga yafuratisirwa. Asi mudzimu kana yafuratisirwa, vazhinji vanofuratisirwa mudzimu, handitika? Asi handisati ndambonzwa achinzi kune munhu ataura panhingirikiri pamadziro. Ndozvinhu zvakandishamisa kuti chirudzii unonyatsoona kuti apa kuroyiwa zvechokwadi. Tagadzira mota, mota yaroverera nhasi. After one week maigadzira, yoroverera futi. Kana mairoverera, magadzira paya payaroverera, monzwa kuti yaaffecta zvimwe zvinhu mukati, moigadzira futi. After that handikwanisi kuti tigare nemari maoko. Kungoita mari chete inenge iri muaccount, panofanirwa kuita chinhu chakaipa kuti tigare tisina mari. Zvinhu zvakawanda zviri kuitika muupenyu zvandisinga understand, zvinhu zvakawanda zvisingatomboiti. Dzimwe nguva ndofunga ndiri kuroyiwa nastep mother, sezvo ndiina step mother. Asi zvinhu izvi kuti ndinyatsoziva chaiyo muroyi chaiyo chaiyo kuti ndiani, handizivi. Kwatakaenda kuya, ndo zvatakangoudzwa chete. Kukazobatwawo nevamwe vanga vakabatwa vekumusha kwedu, vakadudzirwa nezita tete vangu chaivo, vakanzi nhingi ndiani, ndiye muroyi mukuru kufamily kwenyu. Zvakabatwa izvozvo. Asi zvemunhu wekumadziro, aha, imimi kana paine vanhu vamunoziva vanobatsira, munovapa nhamba dzangu. Ini chinhu chandoda kubatsirwa, nekuti futi ndine question mark yandichiinaro. Kune chidhoma here chinoteera munhu? Zvandandichitaura zviya zviya, iyi nyaya yechinhu chainyora mapepa, nekuti chinhu chainyora mapepa chaito chakatanga chichinyora vana vanga vari kucottage kuti nhingi anodanana nanhingi. Zvaitoita kunge zvinhu zviri funny. Ende nhingi nanhingi anodanana nhingi, baba nhingi namai nhingi vanodanana vese. Chaita zvinhu zviri funny funny. Ndobva chapedza kunyora, ndobva chakutanga kunyora vana. Nhingi riki ndoda ropa ranhingi. Mwana wangu aivo mukati imomomo, asi chaivo chiri kushamwari yangu, chichinyora vana veshamwari yangu. Ndinoda, pane shamwari yangu yainge ine mwana ane nhumbu, saka chaitonyora kuti ndinoda mwoyo wemwana ari mukati memudumbu memwana wako nenhingi nemwana wako uyu nhingi ndinomuda. Chobva chanyora newangu mwana kuti ndinoda ropa ravo, mazviona. Saka chinhu chiya chakatozopedzisira chakuti kana tikataura so, ini ndakazopedzisira ndakuti panda ndakatozombokumbira kubasa, ndikagara one week yese nge ndichadzingwa basa ndiri ikokoko kumba ikokoko. Chinhu chacho chachobva chatanga kuti ndikati pakauya vanhu vanonamaona, handisvora hangu zvinhu zvaMwari, handisvori. Asi ini ndiri munhu anonamata 12 Apostoli, asi handisati ndamboona. Ndaigara ndichinzwa kunzi hanzi sauti inoshanda, sauti haishandi. Oh, Mafuta anonzi amafuta emvu haashandi, hazvishandi. Chinhu chiya chaitoti tikamwaya mafuta, tikamwaya sauti kudai, chotonyora bepa, chonobvarira mabhuku. Chakabvarira mabhuku evana kuti rwe rwe rwe. Kubvunza kuti ndiwabvarira here mabhuku, unongoona paane bepa, bepa pawakagara ipapo, nekuti ranyorwa nguva yauri, unoona paane bepa choti, "Ndini, I am sorry, it's me, I am sorry." Chinhu ichocho chonyora kudaro. Chapedza kudaro, zvatinee tichitaura, tikangotaura chimwe chinhu, kana kuti ndai munosuka ndiro kuvana, chobva chati mukangotuma vana ivo kuti vanosuka ndiro, ndiri kuvadzipa. Vana ivava vakangoenda kuchikoro mangwana, vakatopedza svondo vasingaendi kuchikoro ka, vakaenda kuchikoro mangwana, vana ivavavo tiri kuvaita sei? Ndiri kuvatora. Ende ndikavatora, hanzi zvoni vana vakaenda kuchikoro ndichavatora, ende ndichavajoinisa. Hanzi, "I'm going to kill them and make them my helper to kill." Chainyora chichidaro. Chapedza kudaro, tobva tadedza vanhu vanonamata. Hazvina kutomboshanda kana. Ndobva ndati chinhu chachisi strong ichi. Nekuti dai chiri strong, dai chatombouraya munhu kana kurova. Chidhoma toziva kuti chinonzi chinorova. Chikati, "Guys, me, I am stronger than you. You are not strong." Chichipindura pachi pabepa, pabepa. Ende mapepa acho aionekwa nevana chete. Hawa haimboonekwa nemunhu mukuru, aionekwa nevana chete. Mwana anotongoita chimwe chinhu chokuti atsvage chimwe chinhu. Paanoenda kunotsvaga chinhu, ndopaanosangana nechi nebepa ipapo. Rimwe zuva ndopatakazoenda kune vamwe baba vanonamata, vakatipa candle, vakati tilaite candle. Talaita candle riya riya, tisati talaita, ndobva tati hakuna mechisi, regai tinokumbira mechisi apa. Takangoona tapiwa mechisi. Mechisi wacho wanga wakafanikiswa, munoita zviya zvinoita mechisi inenge ichiita kunge ine ropa, inenge yakagadzirwa kunge ine ropa. Takangoona vana kuti mechisi, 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 mechisi taupiwe tisina kumbotenga. Saka zvinhu zvacho zvakaitika, chinhu ichocho manje, kuti ndizive kuti ndechani zviri kutondikonzera. Ndosaka ndakazoti nini, kune chidhoma here chinokwanisa kuabhusa chinhu ichocho? Chaizvo chaizvo chachakanangana neshamwari yangu. Mwana wangu akazongobatanidzirwa nekuti aigara ipapo. Saka pandiri kubvunza, kune chidhoma here chinokushungurudza iwe usingachizivi? Nekuti ini zvandoziya ndezvekuti kana chidhoma chikapinda muno mumba, tikamwaya sauti pamusoro pemba, ndo zvandakakura ndichiziva, chinotiza chodzokera chienda kumba kwacho. Kana vanhu vakanamata, chotiza chodzokera kumba kwacho. Ichi chidhoma chirudzii? Ende taiti kana taakufamba tiri mumota, toti, "Guys, I am with you in the car." Totonyora kuti ndinemi muno mumota, ende ndogona kuitisai accident. Uri kudei? Ndiri kuda ropa revana. Ndiwani? I am ndofi. Andinoziva, chonyora kuti ndiri chidhoma. Chaitonyora kuti ndiri chidhoma, I am ndofi. Ndo zvachainyora chichiita ichocho. Saka chaichinja mahandwriting. Handwriting ikada kuita yemwana, ikada kuita yemunhu mukuru. Ndozvo zvaiitika izvozvo. Inini ndobva shamwari yangu yazoti, "A, panapa ndadedza vanhu, ndazofonera vanhu vene vangu, saka vati zvoni munhu nemunhu ngaagadzirise chii vana vake, inini ndimbosara nevangu pano." Ndopandakazotorawo mwana wangu. Ndatora mwana wangu, ndobva vasara vachigadzira. Vasara vachigadzira, ndobva ndatora mwana wangu, ndikati, "Ai, zvino ndiri kudzokera kubasa." Baba vacho vanhu vanoshanda kwaTekaloti, vanouya usiku baba vacho. Ndobva ndati, "Rega nditore mwana uyu, tinomusiya kune imwe munhu watinoziva." Ndobva uku vari kugadzira, ndobva chateera mwana wangu. Takatoona kuine bepa ringa rakatonyorwa rapinda pasi pedhoo kunzi, "I want nhingi nhingi's blood," chichireya mwana wangu. Chapedza kudaro chikati, "I am waiting for your aunt to come so that we can start the game." Mazviona? Ndopatakabva. Ndakabva pano kumabasa, kubasa kuno kuma 12 o'clock usiku, ndikadedza Uber ndichienda kumba. Ndobva tanosangana mutauni. Tasangana mutauni, ndobva tabva tadi nababa vake, ndobva tadira petrol mbomu, ndobva taenda kwatakaenda kunogadzirisa mwana. Hazvina kumbobvira zvadii zvaitika. Saka pane mubvunzo wanguzve, pane mubvunzo wangu. Pane chinhu chinotambudza munhu iwe usingachizivi? Nokuti ndinoteerera zvese paZim Confession, ndinopinda kwese kwese. Chidhoma chinotambudza munhu anenge akaenda kunochitsvaga, ichi chidhoma chirudzii? Chii, chii chaimbonyatsoitika? Chokwadi ndichatoita depression, ndikapedzisira ndafa kana kupenga chaiko, nekuti zvinhu zvandosangana nazvo kaa. Kana kunamata, ndakuvata ndangoti ga, ndichanamata nekuti ndaperera. Taitoti tikatopedza kunamata, chotokuudza kuti, "Guys, pray for me." Ah, icho. Takapedzera chakutonyorera shamwari yangu chichiti, "I love you, mama." Chobva chati kune murume weshamwari yangu, "Wena, I hate you, I hate you to the rest of my life, I hate you." Asi kune shamwari yangu choti, "I love you." Ini zita rangu harina kumbobvira ranyorwa, asi zita rainyorwa, mazita ainyorwa ndeyevana vake. Mwana wake akazopedzisira akuita kubvunda ruoko kudai, achibvunda ruoko. Inini wangu aingosanganisirwa ipapo nekuti aigara ipapo, asi akazopedzisira akuteerwa nguva yanga vati, "Ai, iwe chigadzira wako wakamira wega, indigadzire vangu ndakamira ndega." Saka handisi kuziva kuti ndingati ndechani chidhoma, nekuti kwatakambofamba, Ko pamba kwatakafamba vakambobvunza kuti, vachibvunza iye kuti haachizivi here, iye akati haachizivi. Saka handizivi. Ipapo pamba apa panga patakagara, takatombodedza imwe n'anga inonzi Tsikamutanda. N'anga yakati, "A, muri kugara panapa?" Ndobva tati, "E." Zvikanzi, "Indaitombogara pano, panana madzibaba vaigarapo." Vakatozoita zvekututa vachinetsana nezvinhu izvi. Raini iro rinogara maloja ese anorenda, munhu anogona kutobhadhara rendi yezvinezvi wobuda wodii, woenda. Zvinhu zvichimunetsa. Zvinhu zvacho zvinonetsa, hameno kuti zvakafamba sei ipapo paraini ipapo. Ndopazvakatanga nekuti kuti nditi kuti, kuti nditi chinhu ichi ndechani, I don't understand zvechokwadi. Nekuti kumacottage uku, isu taigara mumain house ka, kumacottage uku chaitonyorera vanhu vekumacottage wo tsamba chichitoseka kuti pane mumwe mwana anoita weti ane 11 years, chotonyora kuti, "Ah, iwe unoita weti, mwana uyu anoita weti," chi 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 chi, chichitomunyora mazita. Ndobva chatonyora vanhu vekunext door, vanhu vekune zimba rine jirawo, asi vanhu vekoko kunext door vaitonyorwa. Because Vanhu vekune vana vekunext door. Vapedza ipapo, chakazosiya vanhu vese ava, ndobva chanamatira kunoku. Imba haisi, imba haisi yemaSouth African, imba ndeyemunhu wekumusha. Munhu wacho anotobva kuBulawayo, mukadzi muNdebele ende murume muShona. Mukadzi wacho anotogara kumusha chaiko chaiko. Muridzi wacho takatomufonera, teitomushutira mapapers, tichitomuudza, shamwari yangu ichitomuudza zviri kuitika pamba pake. Akati, "A, chimbofambai kuvanhu." Murume akanzi akafa zvechokwadi, asi munhu hanzi munhu ane mabhizinesi, ane dzimba kumasuburbs dzakawanda wanda, mukadzi wacho. Saka ndobva tatomufonera tichimuudza, achingoti ari kuuya, ari kuuya. Asi dai chinhu chichiri chepamba apa ka, nekuti takazoti tati ngatichitsvaga imba. Patakati ngatichitsvaga imba, ndobva chati, Go check your new house." Jo. Wazviona? "Go check your new house. I know you found a new house." Saka ndo zvakandivhiringidza musoro. Ende ndobva chinhu chacho chaiconfusa, chaigona kutokupedzisira makuita kunge musingachanzwanani, nekuti chaimboshandisa zita remwana yekuti ndiri dhimoni ranhingirikiri. Ndobva chapedza paya paya, ndobva ndazoti, "Ko kiti makaitorepi?" Zvikanzi, "A, kiti yakatanga iri kucottage kuya kuya kwemwana ainzi anoita weti." Mwana uya ndobva vamborwisana kuno kune shamwari yangu kuti, "A, kiti ndeyangu." Ah, ndobva vati kiti yakangozviwira pano, kune makwaiwo nemakonzo, saka tinoda kuti kiti ibate makonzo. Saka vaipa chikafu, uko vanga vasingaipi chikafu, saka ndobva yangopiwa, yangouya kunopiwa chikafu. Ndobva ndazobvunza ndikati, "Munoziva kuti kiti here inoita sei? Kiti inouya nezvakawanda. Munogona kutora kiti dzisina kumira mushe." Saka ukangotaura chinhu, chidhoma chinobva chateedzera izvozvo. Ndozvaiitika ipapo. Ndobva taakutoti rega tinorasa kiti, ndobva taipinza mota. Patakaipinza mota, ndobva taona bepa rapinda mota, zvikanzi, "Ukangorasa kiti iyoyo nhasi, ndinokuurayirai vana venyu vese." Jo. Takaenda kunoidzosera kiti iyoyo. Taidzosera kiti iya, ndobva zvanzi, "I know you found a new house." Mumba matisingachagari, takuvata mota, tatakuvata mota. Mapepa acho zvaanga kuita, rimwe bepa pataichituka kudai, waiti ukachituka chinobva chatsamwa. Bepa rakamhanya kuso richiteerera shamwari yangu, richimhanya bepa iroro. Takabuda mumba tichitiza. Saka patakanzi, "I know you found a new house and I'm going to follow you," chakadaro, "I'm going to follow you." Saka ndobva tatozvitora seizvi. Pekutanga tisati ndobva tachibvunza, sati tatuta, tikati, "Uri kudei?" Zvikanzi, "Ndiri kuda kuti mubude mumba munomu, nekuti imba inei ndeyangu. This is my house." Chaitodaro. Tikati, "Ah, alright, sezvo tapedza kubhadhara rendi kudai, chiti pachi chiti pa 2 weeks, nekuti mwedzi kwasara 2 weeks kuti mwedzi upere." Chikati okay. Chaitopindura pabepa kuti okay. Unongoona pasvika bepa, okay. "Ah, ende tiri kukumbira kuti uregedze kutinyorera mapepa." Tikati, I won't stop writing papers. Musandiudze zvekuita, musandiudzire zvekuita, handimboregedzi kunyora mapepa." Ndobva tadini? Ndobva chati, "Actually, I change my mind. I'm giving you only one week." Ah, ndopatakatsvaga imba. Tatsvaga imba, ndopachakutiudza kuti, "Go check your new house. I know you found a new house and I'm going to follow you." Tasvika kumba kwayo katatuta, ndobva tatsvaga n'anga, ndobva taenda kunogezeswa usiku, tinzi tiri kurasiswa. Ndobva tanogezeswa, tikagezeswa, tikaitwa sei kumba kuya, ndobva kwanokushwa kushwa mishonga, kukaitwa sei. After 3 days chikati, "Hi guys." Chaitoti, "Guys, hi guys, I am back. I am off. Can you please open the door for me?" Ende zvinhu zvandiri kutaura, mumwe munhu anogona kutoti ndiri kutaura zvinhu zvekupenga, asi ndatambura nekuroyiwa. Hakusi kuroya, unoziva kuti kuroyiwa kuya kwekuti uri kuroyiwa kunzi zvinhu zvako zvisafambe ka, zviri nani ukamboenda kunogeza pazvinovhurika, kwete kunyatsoroyiwa nine nine chaizvo, wakanyatsotarisa, wakavhura maziso. Ndozvandiri kuitwa, kunonzi kuroyiwa chaiko chaiko. Veduwe, kana paine munhu anobetsera, munhu wechivanhu, handidi maprofita enhema. Ende handidi zvokuti ndichinobetserwa ndobva ndarombeswa nekuti vanhu mazuva ano unoenda kunobetserwa wopedzisirwa wapiwa mushonga zvimidzi nezvichii wotorombeswa uchiti uri kudi uri kugadzirwa. Ndoda munhu anogona kudzosera. Kana munhu ari kundishungurudza ari kundiroya achindiroyera mwana wangu kana achifa I don't care ngaafe zvake nekuti inini ndaneta nekuroyiwa. Pane nguva yekuti unosvika pekuti aiwa ndaneta nekuti ukaenda kunogeza nhasi waenda kunogeza nhasi iye anouya nezvimwe zvitsva mazviona saka patakapinda ikoko takateerwa nechidhomo chiya ndokuzopatsanurana kwatakaita neshamwari yangu ivo vachirasisowo uku iniwo ndichirasisowo uku ndobva zvapfuura zvakadaro saka hedzo hope dzaakusvika kumwana aimbozviita zvekurota hope zvikambonyarara ezvine zvaazviita saka ndoda munhu anozonditsanangurira zvese kuti munhu aitaura kumadziro ndiani kuti chidhoma ichi chinenge chinenge chiri chani nekuti hakuna chidhoma chinoteera munhu munhu asina kuenda zvandoziva ndezvekuti ukaenda kunoromba chidhoma chinokunetsa ichi chaitotiudza chiri kuda para nhingi nanhingi chidhoma chani Yeah. Ndechani chidhoma chacho? Ndakutoita kunge munhu ane depression nekuti zvinhu zvacho zvandiwandira handichaunderstand kuti zvii zviri kuitika. Ende ndinoda counseling uyezve ndinoda kubetserwa. Chinhu chekutanga ndinoda kubetserwa nekuti ndikakanzelwa ndisati ndabetserwa handioni kuti zvingandibetsere. Ndoda vanhu vaya vanogona kubetsera vondibetsera ndonyatso kuunderstanda ndoziva kuti chii chiri kunyatsoitika muupenyu hwangu. Hai chokwadi ndiri kudawo rubetsero veduwee vachanzwawo pa pa panhingirikiri iyi panyaya yandiri kutaura iyi ndiri kukumbira rubetsero pane vamwe vanonyora havo nyaya dzefeki inini ndatambura nekuroiwa ndiri kunyatsoroiwa ndakatarisa chaizvo chaizvo ndinoda munhu anokwanisa kubetsera nekuti ndiri kana kuti kudhererwa here kuti hapana chandioziva handitombozivi saka ndiri kumbirawo rubetsero kune munhu achanzwa nyaya ino ndinoda munhu anogona kundibetsera ndokwanisa kuti ndione kuti munhu chii chiri kuitika uyezve nehope dziri kuuya kumwana ene zvaakuudzwa kunzi nguva nguva yese vabereki vako vaidii kukugadzirira nyaya iyi nekuti ene zvapasina time saka ndikumbirawo rubetsero.